goyo mindaya zarane misumbu ya ibaese mubanije ne pachipukutu tenziwe kupupura komu tinzwe stuchemera vatumirewo vabati chiripo zvenguva vatumire mangwananizve nepamasikati vatumire pamanerukwe sekwese vacheki tenziwe kupupura komu tinzwe stochemera vatumirewo vabati chiripo zvenguva imwi Mwari atumira unganidza ngesimba ndizvo basaro rapera muchafara kumusha tenziwe kupupura komu tinzwe stochemera vatumirewo vabati chiripo zvenguva tinzwe tenzi uwene mtsaneni unambududuri uya weya wangu unodisa imwi unambududuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga unambududuri uya handinaba timbuye kurara mududuri uya nditarise dawane upenyu mududuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga unambududuri uya nzira yangu inonditamudza mududuri uya ndakatarisira rudo rwenyu mududuri uya ndapumuka kure kumakomo ndapumuka kure nemusha onditore ndipinze mudanga mududuri uya usarase kuzvishora kwangu mududuri
tipinze mudanga mununuri uya onditore tipinze mudanga mununuri uya. Kwazwai vana vaMwari, toda kutenda panguva ino yatasangana mushoko raMwari. Munoziva chose kuti shoko raMwari rinopa upenyu, shoko raMwari rinopa kusununguka, shoko raMwari rinopa tariro. Saka patasangana panapa, deno Mwari akukomborera muteereri kuti tigamuchire chingwa riri shoko raMwari. Ngatimbonamatai. Baba vedu vari kudenga, tauya sezvatiri, tinokumbira umweya mutsvene wokugamuchira shoko nokugona kurirarama. Muzita raJesu tinonamata, amen. Panguva ino, hama mudikani muteereri, tiri kupinda panyaya inotsvaka kuti iwe neni tiponeswe, tiinzwisise. Musoro wedu wenyaya unotiwo, uri kuonei? Uri kuonei mudikani? Zvinowonekwa navanhu munyika ino zvakawanda maningi. Asi ndiri kubvunza iwe muteereri kuti uri kuonei? Vamwe vari kuona mafaro enyika ino ariwo oga anofanira kubatisiswa. Vamwe vari kuona pfuma yavo isingaperi ichigara nokusingaperi. Vamwe vari kuona dzimba dzavari kuvaka chiri chinhu ari magumo oupenyu hwavo, uriwo zvoga zvavanofanira kuraramira. Vamwe vari kuona mari huri upenyu nyangwe pasina Mwari. Vamwe vari kuona madhirezi uri mufaro wavo wavanofanira kubatisisa. Izvo shoko raMwari rinoti pana vaRoma 6:23, mubayiro wezvivi rufu, asi chipo chokungopiwa chaKristu Jesu ndiwo upenyu muna Kristu Jesu. Hama yangu mudikani, ndatini pamazuva atiri kurarama, chii chauri kuona? Toda kuverengegwa kubva mubhuku ravaKorinde wechipiri 4 pavhesi ra4 inoti kudii? Vhesi ra4, kuna vasingatendi vakapofumadzwa maziso avo naMwari wenyika ino kuti varege kuvhenekegwa chevhangeri uri waKristu. Bhaibheri ratiro kune vasingatendi vakapofumadzwa ndangariro naMwari wenyika ino kuti varege kuona nokutenda vhangeri inopa upenyu. Hama yangu mudikani, ndati pamazuva atiri kurarama, chii chauri kuona kana vanhu vachigwa nokuurayana? Chii chauri kuona kana mbavha dzakwirira dzichipaza nokuba mhosva dzichiwanda? Chii chauri kuona mudikani? Ndoda kuti uzive kuti vanhu mafaro asina Mwari anopa mukuparadzwa. Chii chauri kuona hama mudikani? Kana vanhu pamifaro yavo nemitambo yavo pasisina Mwari, husisina umwari pazviri, chii chauri kuona? Hunga magungano ari kuungana vanhu, vamwe vanounganira bhora vari vazhinji vasinei nokunamata. Chii chauri kuona? Kana ukatarira mapfekero avanhu vava kupfeka sepfambi, chii chauri kuona? Kana ukatarira vanhu vari kuungana kune zvamatongego enyika, iwe chii chauri kuona? Dzinyika dzichimukirana, hondo dzichisimuka, chii chauri kuona? Zvakamboitika hama mudikani panguva yemuprofita Jeremaya. Vana vaMwari vaIsraeri vakanga varasha Mwari. Mwari pane zvaakaita, akamutsa muprofita Jeremaya, muprofita waiprofita achichema achidendera vanhu kuruponeso. Muprofita iyeyu pane zvaakaratidzwa. Jeremiah chapter 1 pavhesi ra13 na14 inoti, zvino shoko raJehovha rakauya kwandiri rwechipiri. Shoko raJehovha rakauya gwechipiri richiti, unovonei? Jeremia, unovonei? Ndikati, ndinovona gate rinovirira. Muromo waro unotarira kuno uri kurutivi rwokumusoro. Kukai ndiri kuona a boiling pot. Muromo waro wakatendekera kuno kuvanhu.
tega munhu waMwari. Ipapo Jehovha akati kwandiri, papo Jehovha akati kwandiri, kurutivi rwokumusoro ndiko kuchabuda zvakaipa zvichabuda vanhu vose vagere panyika ino. kurutivi rwokumusoro ndo kuchabuda zvakaipa zvichawira vanhu vagere munyika ino. Hama yangu inodikamwa, God's eminent judgment yakanga yava kuzowira vaIsraeri nokuti vakanga varasha Mwari. Akabona a boiling pot. Ndoda kuti uzive nyaya iyi, hama mudikani, kana wakacherekedza iwe vanhu vachivengana hama nehama dzisisavonani, uri kuonei? Kana corruption yazara munyika, vuori hwazara mukati mevanhu, chii chauri kuona? Ndoda kuti uone chinhu ichi. Kana kuvengana kwazara nokupomerana, chii chauri kuona? Jeremiah unoti, I see a boiling pot. Hasha dzaMwari dziri kusimuka zuva rimwe nerimwe nokuti vanhu varasha Mwari wavo. Hama yangu mudikani, confusion yava mukati menyika, chii chauri kuona? Vanhu vari kufa vari mun'anga, vamwe vari kufa vari muvaprofita. Chii chauri kuona? Kushushana kuri mukati medzimhuri kwakwirira zvakadai. Kana wakacherechedza munhu waMwari, michato izere nemisodzi, chii chauri kuona? Kushushana nokumanikidzana zvirimo mukati memhuri. Chii chauri kuona munhu waMwari? Kufungirana nokupomerana nokukona kukudziwa kwaana baba vabviswa panzvimbo dzavo, vamwe vacho vatodliswa mishonga inoera. Chii chauri kuona munhu waMwari? Jeremiah wati, I see a boiling pot. Ari kureva judgment yava kuda kuwira nyika yose. Ndoda kuti ucherechedze munhu waMwari, kusakudza vabereki kuri kuitwa navana vedu. Chii chauri kuona? Ndatini disrespect nyangwe iri muchechi, maelda vangova vanhu, vafundisi vangova vanhu, chechi hamuchina respect youmwari. Chii chauri kuona? Jeremiah uri kuti, I see a boiling pot. Hasha dzaMwari dziri kuda kusimuka. Kana wakacherechedza kuchipa kwavanasikana vedu, chii chauri kuona? Wangoti watora madhara nezvanana nevari kudzidzira vupomwe, vari kudzidzira mukati mevatsva vedu. Chii chauri kuona munhu waMwari? Ndoda kuti uzive kuti kana uchiverenga Bhaibheri wakaritarira zvakanaka, riri kuti nyika ino yarerekera kundoguma. Kana uchidzidza Timoti wechipiri chapter 3 pavhesi ra1 wakatarira kuna 5, tega munhu waMwari. Verse 1. Yes sir. Ziva chinhu ichi kuti namazuva okupedzisira nguva dzokutambudzika dzichasvika idzi. Vanhu vachava vanozvida, vanoda mari, vanozvirumbidza, vanozvikudza, vanotuka vasingarangariri, vasingateereri vabereki, vasingavongi, vasati vari vatsvene, vasina rudo chaibvo, vasingadi kuyanana navanomuwaka, vasingazvidzori, vane hasha, vasingadi zvinhu zvakanaka kana kuyanana, vasingarangariri, vanomufananidzo wokunamata Mwari asi vakarasha simba racho. Mira ipapo, kwaiva navo vanomufananidzo wokunamata Mwari asi vakarasha simba rako. Kwaiufuratire vanhu vakadai. Kwaiziva chinhu ichi. Rimwe imwe version yandaiverenga yaiti iyo, you may as well know this, Timothy, that in the last days it will be very difficult to find a true Christian. Kwaimuziva chinhu ichi Timothy, pamazuva okupedzisira kune vanhu vasina hanya, havana hanya nomubereki, havana hanya naMwari, havana hanya nyangwe noupenyu hwavo, vanovata pose pose, havana hanya nokunamata. Kwai vanozvida, vane pride yakakwirira, havadzoreki, havadi kuyanana. Hama yangu muteereri, usava pachikwata chaverengwa ichi, uve munhu waMwari, uone kuti nguva yadarika. Kana ndichiverenga Bhaibheri rangu zvakanaka, ndakatarisa zvatiri kuona izvi, ini hangu kana ndakacherechedza mushoko raMwari, ndinovona kupera kwenguva, ndinovona kupera korungano gwerino pasi. Kukai na Jeremiah
I am seeing a boiling pot yakatenera kunyika. Mwari hasha dzake dzisati dzadigwa pamusoro pevanoita zvakaipa. Dzokera kuna Mwari. Dzokera kuna Mwari mudikani. Siya mabasa akaipa. Kana ndichiverenga Bhaibheri Hebrew 10:37 inoti kanguva kadoko kachiko iye unovuya asinganonoki. Naizvozvo iva nokutsungirira muchiita kuda kwaMwari. Kana maita kuda kwaMwari mugopiwa chipikigwa. Hama yangu inodikamwa, ini ndinovona rutsoka gomuparadzi guri kukwedera paplanet Earth. Vakakomboregwa vachasuduruka kubva muzvivi vachiinda mukururama. Kana uchiverenga kuna Mapsarema aDavid chapter 50 pavhesi 3 inoti Mwari wedu unovuya angarambe akanyarara. Moto unoparadza pamberi pake. Dutu guru rinomukomberedza. Hama inodikamwa, David unoti Mwari wedu unovuya angarambe akanyarara. Wakambonyarara misha ichipazwa nepfambi. Yakambonyarara madzimai achiita zvikomba. Akambonyarara vana vachizvagwa vachi ndevadhuve ndevavaSamsoni vasiri vake. Wakambonyarara zvinhu zvakadaro zvichiitika. Wakambonyarara vanhu vachiromba vachiita zvikwambo, vamwe vachiita nyoka dzinorutsa mari. Kwai arambe akanyarara. Moto unoparadza uri pamberi pake. Wakambonyarara vakomana nevasikana vachiita uchapa kuita toilet yavanhu vose. Wakambonyarara vanhu vachikonewa kupfeka. Bhaibheri rinoti arambe akanyarara. Wakambonyarara mitemo yake ichipazwa. Vanhu vachiramba mitemo yaMwari vachigamuchira mitemo yamachechi. Hama inodikamwa, unonamatwa ndiMwari. Hatinamati mabhishopi, hatinamati mafata, hatinamati vafundisi. Tinonamata Mwari wokudenga. Wakambonyarara vanhu vane mitemo yavo. Wakambonyarara vanhu vachiwana nemhangwa dzoupombwe sokuda kwavo. Wakambonyarara hama mudikani vakadzi vachisungurudzwa vachinyimwa mari vachigara mukumanikidzwa ukataura nyaya iyi muchato waparara. Handitongwi nababa mukuru, handitongwi nasekuru kana nomufundisi. Bhaibheri rati Mwari arambe akanyarara. Hama yangu mudikani, Mwari wedu unovuya haarambe akanyarara. Kana uchicherechedza mudikani mapfekero evanhu iwe uri kuonei? Vanoisa mazamupashi, zvidzva pashi, vanopfeka nhumbi dzinonamatira muviri zvokuona geography yose, kureva kuti munhu wakasutswa namadhimoni. Unoti wavona akachiva ndeyake, havari careless, havana basa navanhu, hapachina rukudzo, hunhu netsika dzabva. Mitemo yaMwari varashira seri kwemisana yavo. Ndati uri kuonei hama mudikani, kana varume vane vakadzi mudzimba vachisiya vachiinda kusmell house, iwe uri kuonei? Kana vakadzi unoi mukadzi womunhu achiita chikomba achigara nacho, uri kuonei munhu waMwari? Kana same sex marriage yobhabhatidzwa nokuchatiswa mukati mechechi, iwe uri kuonei munhu waMwari? Pamazuva atiri kurarama marriage iri kuzununguswa naSatani. Ndati uri kuonei? Kana vanhu vachirambana, chii chauri kuona munhu waMwari? Iko zvino unoona here kuti nyika haichisamira sapakutanga? Isaiah chapter 42 pavhesi 20 inoti, vhesi 20, tega munhu waMwari, unoona zvinhu zvizhinji. Kukaiwa unoona zvinhu zvizhinji iwe haucherechedzi. Famba, nzeve dzako dzinonzwa zvinhu zvakawanda asi hadzinzwi. Dziripo hadzinzwi. Kukaiwa unoona zvinhu zvizhinji iwe asi dambudziko rako haucherechedzi. Ndati uri kuonei munhu waMwari? Pamazuva ugere iwe pachako wakavona mukoma wako wakafa nokuda kwepfambi, chii chauri kuona? Ndati wakazviona achifa nokuda kwavakadzi nehanzvanzi yako ichifa nokuda kwavarume, but makareva nhema mukati wakarohwa. Chii chauri kuona munhu waMwari? Hama yako yapedo yakafa namadrugs yopenga, chii chauri kuona? Vana baba vakatiza misha vogwara vakadzoka kumisha yavo, chii chauri kuona? Wakavavona vasikana vakabayiwa namapanga nemhaka yavarume, chii chauri kuona? Kukai unovona zvinhu zvizhinji asi haucherechedzi. Unoona samafaro kondinyo, hazviiti zvirambi zvakadaro.
kukai Mwari wedu unobuya. Job chapter 20 pavhesi ra4 inoti kudii kukai uzvizive here iwe kuti kubva kare kare pakuiswa kwomunhu panyika kuti mufaro wakaipa haune nguva huru dzikanai nomufaro wavasingadi Mwari. Hama yangu, mufaro wavasingadi Mwari inda kune imwe ndowechinguva. Chii chauri kuona munhu waMwari? Ndativa usikuona here? Chii chauri kuona kana vanhu vovimba nen'anga kudarika naMwari? Chii chauri kuona munhu waMwari kana vanhu vogukuchira matombo nemvura neshinda vachida vaprofita kudarika Jesu? Chii chauri kuona vanhu varoiwa nowakaipa, vanhu vabva kushoko raMwari, vanhu vabva pa that says the Lord? Mwari haachanzwi minamato yavo, vane zvavanoimba nazvo. Chii chauri kuona munhu waMwari? Shoko raMwari kana uchiriverenga pana 1 Peter chapter 5 pavhesi ra8 inoti sunurai murinde. Uripo here? Verse 8. Muvengi wenyu diablos unofamba waka mumudzivisei makamira nesimba pakutenda muchiziva kuti kutambudzika ikoku kunoitirwa hama dzose dziri panyika. Tenga munhu waMwari. Verse 10. Zvino Mwari wenyasha dzose iye wakakudandai kukuhinya kwake kukuru kusingaperi muna Kristu Jesu kana mambotambudzika kwechinguva dowaka uchakukwanisai nokukumisai nokukusimbisai nokukuteyai. Mwari ngaavongwe. Chiinda kune imwe Bhaibheri inoti yosunurai murinde muvengi wenyu diablos unoziva kupera kwenguva kukaisunurai murinde. Mwari waireva kusunura kwomoyo, Mwari waireva kusunura kwokuverenga shoko raMwari ugogona kuparadzanisa chinouraya nechisingaurai, ugogona kuparadzanisa chinoponesa nechinouraya, ugogona kuparadzanisa zvinopfekwa nezvisingapfekwi, ugogona kuparadzanisa zvinodliwa nezvisingadliwi, ugogona kuparadzanisa zhira yaMwari nezhira dzavanhu vakakomboregwa vanosunura nokurinda. Bhaibheri inoti muvengi wenyu diablos unofamba seshumba achitsvaka waangaparadza. Regai ndikuudzai madzinodikamwa, izvi zvinotaurwa naMwari. Unofanira kusunura nokurinda. Diablos wagadzira mifaro inorufu, unoda kuparadza munhu wose, unoisa mafaro anobvisa vanhu pana Mwari. Diablos unoda kuparadza vanhu, vana vedu vaparadzwa, unoda kuparadza vana vako. Sunura urinde. Unoda kuparadza future yako. Ndati kana ukasasunura, diablos unoda kuparadza muchato wako, unoda kuparadza mukadzi wako oinda osingaira asateereri shoko raMwari nomurume wake. Kaisunura urinde. Diablos unoda kuparadza nyangwe hama dzako, vukama hwenyu diablos chaiye unoda kuparadza. Rega ndikuudze mudikani, Bhaibheri ratisunura urinde. Diablos unoda kuparadza nyangwe business nemaprojekti ako. Kwai muvengi wenyu diablos unofamba seshumba achitsvaka waanoparadza. Diablos unoda kuparadza utano hwako. Kana achikupa mutoriro achikuti usvite mbanje uve umwe mahoti staff, chinangwa hadi kuti uve munhu, unoda kuparadza utano noupenyu hwako nemhuri yako. Diablos basa rake ndorokuparadza misha yose, ndeyekuparadza programu youpenyu hwako. Hama yangu inodikamwa, wadii kusunura ukarinda, nokuti Zvaka chapter 12 verse 12 inoti iyo, saka farai kudenga nemi vanogarako, mune nhamo yemunyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburuka akatsamwa kwazvo. Unokuti unoziva kuti une chinguva chidoko. Tomukunda sei pavhesi 11 inoti ivo vakamukunda neropa regwayana uye neshoko rokupupura kwavo. Haleluya. Havana kuda upenyu hwavo kusvika parufu. Hama yangu inodikamwa, hatishi kana kuvhunduka. Diablos unokundika. Genesis 31 Bhaibheri inoti vakamukunda neropa raJesu uye neshoko rokupupura kwavo. That says the Lord. Ndo inokunda diablos. Diablos uchatya navanhu vanomira neshoko raMwari. Diablos uchatya navanhu vanomira vanoti zviri nani kufa pakutadzira Mwari. Ivavo ndo vachavakundi. Ndati uri kuonei munhu waMwari? Mukomana ndiJakove. Shoko rinoti wakatiza riri tsotsi, guruva ranyengera mukoma, rikanyengera nababa, rikatiza, rikaenda kwaLabhani.
ari ikoko bhaibheri rinoti wanga achifudza zvifuwo zvaRabhani akada kuwana mukadzi kaifudza undishandire makore kana washanda makore ndokupa mukadzi. Bhaibheri shoko raMwari rinoti zvifuwo zvaJakobho zvakatanga kuwanda. Baba vanokubva vativo kana zvikaita mavara mukomana dzose dzina mavara ndedzako chakumboreva tsotsi ndokubva vapenda matanda nokuisa panomwe dzina mazamu dzaingotora zamu richimwa ipapo zvaizvakwa zvina mavara kusvika vatsamwa kuti uyu mukomana wawana zvakawanda. 31 verse 1 tega mukomana wakanzwa mashoko ndohwaka vachiti kudii watora zvose zvaiva zvababa vedu wazviwanira pfuma famba mukomana chashanduka famba. Jehovha akati kuna Jakobho dzokera kunyika yemadzibaba ako nokuhama dzako ini ndichava newe. Haleluya vanhu vaMwari, tererai munzwe vanhu vaMwari. Mwari wokudenga Jakobho akacherechedza akavona akanzwa mashoko aLabhani kuti akanga akashata akavonavo chiso kuti chashanduka. Seiwe usingavoni kuti chiso chenyika ino chashanduka? Chiso cha Satani chashanduka. Kumapuraimari kwatanga upombwe, kumapuraimari kwatanga kudhakwa, kumapuraimari kwatanga kumhondi. Ndati chiso chenyika ino chashanduka. Satani watsamwa. Shoko rinotidzokera kunyika yababa vako nokuti ini ndichava newe. Vose vari kuronga kudzokera kuna baba Mwari wedu. Mwari unoti ndichava newe. Kana tsotsi rakavona chiso iwe wadi kuona munhu waMwari. Chii chakudzimaidza kuti usavona kuti chiso chenyika ino choreva kuti gate rava kubhoila kokupedzisira? Na nguva ino munhu uteereri apo wakateerera nyaya inoyi chikomborero kuvona pana Gene chapter 19 pana mashoko makuru. Shoko raMwari rinoti rakaita rimwe guta rakanga rapinda mukurasha Mwari, rapinda mukudhakwa, rapinda mukukanganisira Mwari, rapinda muchivi chikuru chasunga nyika ino. Kana munhu apinda muchivi choupombwe wadhakwa kuvona zvokwadi nyasha dzaMwari. Ende kudzikinurwa kwako kunoda ropa raJesu. Pasina ropa raJesu unofiramo. Unotoparidza vhangeri yako kuti hakuna murume usingahuri, hakuna musikana usingahuri, hakuna mai usingahuri. Iro ivhangeri rako rawakapuwa naSatani. Bhaibheri rinoti pamazuva atigere usadhakwa nechivi choupombwe, usadhakwa nechivi chokushayiwa hanya. Hauchengeti upenyu iwe, upenyu huri mumavoko aMwari. Kana nguva yakwana unozorora. Ndinoda kutaura nyaya iyi yokuti guta reSodhomu neGomora rakapinda muchivi chakaipa. Gate rakanga robhoila. Mwari oda kuparadza asi ndomutenda Mwari. Haaparadza asina kupa yambiro kuti vanoda kuponeswa vaponeswe zvavo. Tega munhu waMwari 19 verse 1 yaGene inoti vakasvika madekwani Loti wakanga agere. How is Mwari ngavongwe akandosangana vakati kuti akati tsaukirai kumba kwangu. Tarirai vadzishangu chinotsaukirai kumba kwangu. Vatumwa vakaramba. Mushambidze tsoka dzenyu mugofumira nogwendo gwenyu. Haiwa tichavata hedu padare. Tega mukomana akavanyengetedza kudzamara vapinda chirega zvako. Bhaibheri shoko raMwari rinoti usabva ipapo. Kwai vatumwa vaviri vakasvika nguvai madekwani zuva rovira. Loti wakavavona. Vatumwa vakanga vabva kudenga vaine meseji yokuti budai muSodhoma rinoparara. Hama inodikamwa nyika inohwava usiku. Shoko rasvika munyika ino ravadima. Vanhu misoro yavazara dima richitema. Havachina kana basa neshoko rinoponesa. Makakomboregwa unovona kuti iri shoko rinoisa vanhu kudenga, rinodzikinura vanhu kubva parufu. Loti wakavavona akavagombedzera, pindai mumba mangu. Vakapinda. Loti akavagadzira zvokudya vageremo. Vakati unoona Loti, mangwana Sodhoma rinofuma rava durumuru. Tinopisa navanhu. Buda nokuti Sodhoma rava kuparara. Loti akati regai ndiponoyambira hama dzangu navamwe vachawana vana vangu. Akabuda paverse 14 kwai akandoyambira vakwasha vake vakanga vachazowana vana vake. Vakati budai muno. Asi vakwasha vake vakati unoita musere. Rega ndikuudze mudikani,
cherechedza kukurira kwechivi, kuwanana kwavarume nevarume, kwavakadzi nevakadzi, kufamba vanhu vakashama, vanhu kukasharira kuramba shoko raMwari nezhira yaMwari nemitemo yaMwari. Nyika ino yava kuparara. Rega ndikuudze, cherechedza kana zvakamboitika kare nanhasi zvichaitika. Loti achibudiswa kuchindoedza Sodhoma rakapfuta, hakuna wakabuda. Ende paiva neSodhoma, nhasi Dead Sea, gungwa risina upenyu, hamuna hove inorarama, kuratidza hasha dzaMwari. Panguva ino mudikani Habhakuki unoti 2:2, nyora zvawaratidzwa izvi zvigone kuverengwa nounomhanya. Zvawaratidzwa izvi zvigone kuverengwa nevanomhanya nemakei. Tava pedo nokupfigwa komutsa. Iwe chii chauri kuona? Vari kuona zvose zviri kuitika, zviri kuperetera kuguma kwenyika. Verse 3. Toga verse 3 mukomana. Iya. Izvi zvakaratidzwa izvi ndezvenguva yakatagwa, zvovavarira kuguma. Hazvingarevi nhema nyangwe zvikanonoka. Uzvimirire. Haleluya. Hazvingaiti nguva huru. Kukanyora zvawaratidzwa munhu waMwari, zviverengwa nounomhanya. Romans 2. Kukazviverengwa nounomhanya, nyangwe zvikanonoka uzvimirire, zvinouya mudikani. Kukanyora zvawaratidzwa, zvinoponesa ndezvakaratidzwa mushoko raMwari. Panguva ino mudikani ndiri kukukoka, Mwari achine nyasha newe. Wacherechedza here mhuri yokwenyu kuti vanhu vekwenyu vanofanira vo naivo kuponeswa? Wacherechedza here muupenyu hwako? Wacherechedza here mumuchato wako? Wacherechedza here mukushanda kwako? Shanda una Jesu, dzidza una Jesu, tsvetsva musikana wokuchata naye una Jesu, tsvetsve wavo una Jesu, maitai maivemba muna Jesu. Teverai murume wenyu sezvakataurwa naMwari kuti murume ndiye musoro womukadzi. Haikona kuda kuva musoro, haikona kutonga murume nyangwe akachiona mudemani. Mupe nzvimbo yake, mutore sababa, mubvunze mamukasei, mupe chaanoda kudya. Akanhasi ndoda mukaka, haikona kuti baba maokukara, ndoda vokuseva nehuku, haikona kumutumidza mazita, haikona kureva vana, baba murume wako nevana nehama dzako neshamwari dzako. Shoko raMwari rinoti uri kuonei zviri kuitika? Vanhu vari kurambana, vanhu vari kugwa, vanhu vari kushikidzirana, michato iri kuparara, umhandara huri kuparara, ujaya huri kuparara. Wona kuti tava pamagumo. Wadi kuuya kuna Mwari. 2 verse 4. Kukai unozvidza here unyoro yomunyoro hwake? Nomoyo wake munyoro. Iya. Nomoyo wake murefu. Nowaka kuti moyo wake murefu unokuisa kukutendeuka, nokukuti hwemwoyo yako ungadi kuti iya unozviunganidzira kutsamwa nezuva rokutsamwa nokuratidzwa kutonga kurarama kwaMwari. Mira ipapo. Unozvidza here fumba yeunyoro hwaMwari? Wadi kuuya kuna Jesu. Panguva ino mudikani ndoda kunamata newe. Ndati uri kuonei mamiriro enyika? John unoti ndakaona guta dzvene. Wadi kuriona mumwoyo mako richiburuka richibva kuna Mwari, rakashongedzwa somwenga wakashongedzwa murume wake. Kukai mukati maro uchapishika misodzi yaivo vanochema rufa hakuchazovipo kana kuchema. Wadi kuzviona kuti muguta iri ndoda kuvamo. Kana chiri chido chako ndava kunamata. Baba vedu vari kudenga, tisunudzei tione kuti nyika ino haigari nokusingaperi. Yava kupfuura mugotidzidzisa kutya imwi nokuchengeta shoko renyu muhana dzakasimba. Mugoropafadza mhuri dzedu, michato yedu, mugoropafadza utano hwedu, maprojekti namabhizinesi edu. Toda kuraramira imwi nokuti nyika ino, Jeremiah wati I saw a boiling pot. Tinokutendai nokuti matigamuchira muzita raJesu tinonamata. Amen. Jesu ati nditarise pasine pfuma nezvenando pamberi ndoona zvakanaka mune upenyu kukutarisa uchinjiko
kutarisa Kalvari, hapo ndakamutarisa Jesu, yeye akanyemwerera kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unonisimbisa, mune upenyu mukutarisa muchinjiko wa Kristu, mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, anosimbira simba redenga, mune upenyu mukutarisa muchinjiko wa Kristu, mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, mune upenyu mukutarisa muchinjiko wa Kristu, mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, mune upenyu mukutarisa muchinjiko wa Kristu, mune upenyu wakanaka kutarisa Kalvari, soko rakanaka kunesu vafambi, apo tinoenda pasipo, asi muponesi achazouyaje kutonga umambo wakewo, arikuuya nekukasika, Jesu je arikudzoka, nevafambi vake vachazotorwa apo Jesu ouya, makuva ekare apo vanorara, vafambi vakafa na Kristu, vachazarurwazve vanhu vanomuka, vachapona pamwe na Jesu, arikuuya nekukasika, Jesu je arikudzoka, nevafambi vake vachazotora apo Jesu ouya, tichasangana kumusha wekudenga, tichaimba nekuponeswa, vaponesi vachabva pasi rese, vanamate mambo wedenga, arikuuya nekukasika, Jesu je arikudzoka, nevafambi vake vachazotorwa apo
na matasimbira kufaradakara topeka biriye kudenga arikuuya nekukasika Jesuje arikutoka Dewafami wake wachazotora hapo Jesu ouya. Haleluya, amenije haleluya, dekudawira titashika na matasimbira kufaradakara topeka biriye kudenga arikuuya nekukasika Jesuje arikutoka Dewafami wake wachazotora